Hey, Shinakati Racer, Kurise. Faith Mponta, Nancy Mugawi, Siderera, Joy G, Taritari, Tate Warova, Kurise, Rutendo, Sima Zura, Barbara Chinochekam, Sweeter, Udebulu, Kurise, Simukai Chamunorwa, Susan Matinyam, Daka, je say, guys, tazononoka kutanga because kufacebook ndanonoka kupedza zvanasanga yangori mabharangizha because kufacebook ndanonoka kupedza. Number 2, ndanonoka futi kutotangawo futi kufacebook kwacho. Number 3, ndachimbotonetsa nehasha dzangu hangu kuseri ukuku izvozvi, saka ndo zvataita ndizochinja time because ndaifanira kutaura nehasha dzangu. Sister Loka, ndakutumirai link ndinokati zvadongeri kwati Sister Loka ndiani havasirivo. Maria Nancy 7 kuri sei, Maria Mangani kuri sei ndikirikini moziva zvenetwork yekuzimbabwe handidatiwe ndiminyedzi tichingoti handisi kukunzwa gaizi tikumbonyanyonetsana nyaya yeuyuka yeattachment saka neichita follow up chibvunza kuti how far waona manje ndozvandichinetsana naye kuti uri kutoda kunosiya here macv. Kune vamwe vakati hamusimi, ndava ndaziva kuti hamusimi, sorry, hamusirimi, you're not the one, hamusirimi. Sibokasi chinakatirese kuse ashava konzi manjezoti munhu wachoni rega ndingoisa link moziva, rega ndiise link mubox umo. Munhu wachona ari kuuya nestori, I forgot zita. Munhu wacho ari kuuya nestori anongoklika, anongofunga izisengwe. Munhu wacho ari kuuya nestori, kana uri kundiona click the link uye wakawanda like yesterday. Chinaka Tracy funga izisengwe arega ndimboisayekera Alice Zuze haripi, ndasuwa Alice Zuze guys. Mbuya titi kuri sei? Mushe kuri sei Shero? Kuri bo amene ikoko. Kuno kuri bo ndatega ndimboya nekanyaya kangu so handizive kuti kanenge kachinzi long distance here kana kuti kanenge kachinzi kurongerwa mufesi. Zvese zvinongoita. Okay, rega ndingoti gaga tikurumidze kupedza uzororewo. Aiwa, taurai zvenyu, take your time. Okay. Saka zvakaitika ndezvekudai so. Ndakashakirwa nasisi wangu. Ndobva ndatoenda kunhamo. Ndikadzoka kunhamo, saka pandakadzoka kunhamo ndakabva ndabirwa foni. Saka ndakatogara almost a month ndichishandisa kambudzi ndisina foni yeWhatsApp. Pandakazotenga foni anozva kuti kana wakatenga foni unenge usisina manumbers and all the stuff. Ndobva ndaona mamessages achipinda. Saka pakapinda this message yanga yakanzi hai zviri sei. Ndobva ndashaya kuti uyu munhu uyu this number handina plus the profile picture iyi handisi kuiziva. Ndobva ndati mushe ndiani. Ndokubva zvanzi ndini Tete. Tete hanzvadzi chibuti kwandakabva. Svikanzi ndokumbira kuti uye kumusha. Ndobva ndati kumusha ini handisi kukwanisa kuuya because ndakatoita sei
ndakatobva kuna amwe ikoko manje saka handisi kukwanisa kudzoka futi kumusha izvozvi because kubasa vanozoti chii kuti wangobva kunhamo wakuda kudzokera futi kumba. Zvikanzi no kana usina mari yebhazi ndokupa mari yachona woita sei wouya. Saka ndakafungidzira kuti pamwe vatumwa nani nachimuti kuti itai kuti auye because inini nana tete kataiwirirana. Ndobva ndatovarambira paye ndikati kwakanaka here. Zvikanzi kwakanaka uya. Kati inini kutozoya kumba I think is December kana kuti January. Zvikanzi aiwa uya izvozvi. Ndokubva varamba vachindisa. Ndikati noga handisi kukwanisa kuuya ndochadi chaicho handikwanisa kuuya. Ingondiudza ichi yayenyu. Okay. Pane munhu wandikuda kuona. Zvega zvikanzi because munhu agara achitondinetsa chichi but handisi kuda kuti hanzvadzi yangu azvizive. Ndobva ndati manje inini handisi kukwanisa kuuya kumba like I said before handisi kukwanisa kuuya kumba. Zvikanzi alright saka ndoita sei ndomupa here namba yako moita sei motaurirana. Ndobva ndati okay it's fine mupe namba yangu. Ndobva vamupa namba yangu iyaya. I think akatomboita almost 3 weeks close to a month munhu wachona asati ambonditaudza. Ndobva azonditaudza paye zvikanzi ndapiwa namba yako natete vako. I think vakambokuudza nezvangu vakandiudza. Ndobva tangotaura pachibvunzana questions here and then zvikazoti inini munhu you know me from. Zvikanzi takambosangana pagraduation party yete. Ndikati anditi ndipo photo rako. Hello. Kusvika mazodi ndakampa hello. Ndobva anditi ndipo photo rako. Anditi saka inini ndaida kunyatsomeka sure kuti munhu ari kuti anondiziva. Is it true kuti anondiziva? Ndikampa a group pic. Ndikati okay iwe kana wati unondiziva wochuza apo kuti inini wachona ndeupi. Ndo anyatsotaura kuti ndikati okay but how come inini I don't know you. Ndobva angoti I think it's because panga pakawanda vanhu but ndaingokuonawo hanguwo ndichingokuadmire chichichi isoni kuti wanga wakaroorwa back then but pandakazonzwa kuti makasiyana nemufesi pandakazoapproacha tete vako because goininiwo ndakazenge ndaroora but takazosiyana nemudzimai. Ndobva ndati saka ininiwo ndipo maphotos ako ndizive kuti ndikutaura nemunhu akaita sei. Ndokubva ndapiwa maphotos shero ndikaona pakaita zvemunhu zudzu. Ndikati yo uyu munhu zveuyu. Adude ndobva tadi paya ndobva takuzongoramba tichitaura kusvikira tatozongera kuti okay it's fine I'll give it a try. Toona kuti tinosvidzana kupi. Ndikatomubvunza kuti kwewe wakazosiyira nei nemukadzi. Zvikanzi mukadzi wangu takasiyana because anga ari nesi. Saka zvaanga ari nesi aindinyepera kuti ari kuenda kubasa kunight shift iye achienda kupi achienda kumaboyfriends. Ndikati story of every man kuti vakadzi vanongonzwa noita sei vanohura. Zvikanzi no handisi kutombonyepa. Ndikati okay saka une vana vangani. Zvikanzi 2. Okay fine. Tataurira paye takuwirirana zviri kufaya. I don't know. Ndakambodiwa zvangu. Uchinyatsonzwa kuti hapana pandiri kudiwa. Tadanana paye tadanana takutotaura zvekuti mune muchitaura nyaya kusvika kana kuma 2 AM. Muchazori munotisana. Tasataonana shero. Ndakangotumirwa mapicture zvaingova zvepamapicture chete. Saka tatakutoplana kuti tozoonana pandinoenda kumba muna December.
handiti because ndakatomudza kuti ndopandokwanisa kuuya kumba. Ndatoudzwa zvikanzi tsvaga kwaunoda kuti tiende for holiday kana wauya muna December. Vic Falls yako yaunoda iyaya ndiye ndakasarudza kuti ndokwandiri kuda kuenda. Taronga paya tiri kuronga zvese zvikanzi okay I'll do my bookings and all the stuff. That okay fine. Zvakazoitika manje ndezvekuti taitaura pafoni taita zvemamessages and ugona kuti I don't know why handina kumbofunga kuti beta ndite zvevideo calling kana kuti chii. Taingoita zvekutaura nemamessages tichifona plus iye aiti anoshandira one of the networks saka aitofona even madirect calls chaiwo because airtime yanga iri yanga iri nyore paari kuti aiwane. Love is very, very deceitful. Even my voice note zvese taura zvako but even my voice note zvese tichitaura unozwa ndaiti even ndiri kubasa ndikangowana kamukana chete ndakutoti ndifonere wotofona tichitaura. Rimwe zuva manje zvakazoitika manje manheru tiri kutaura ndobva ndanzwa kuti pane imwe foni iri kupinda mamessages ndobvunza ndikati open phones do you have? Zvikanzi ndine 2. Ndikati okay how come I don't have the other number. How come this number ndinayo kumachats andakatanga kutaura naTete? So tell me kuti what's going on between you nani na Tete? Zvikanzi it's fine rega ndikuita zvekufona chaizvo then ndigozokudza kuti zviri kufamba. No ndiudze izvozvi nawo. Ndobva atsika kutaura nyaya yake. Ata okay fine ndikati zvanzi ndokufonera mangwana makuseni. Ata okay it's fine. Makuseni achona ndichingopinda mubasa chete ndobva ndamubhipa ndikati chifona. Zvikanzi ndakuudzwa paya zvikanzi promise me kuti kana ndikakuudza nyaya yangu hauzondirambi. Ndikati no I can't promise because handisi kuzwa kuti nyaya yako ndeyechii. Saka ndiudze kuti chii. Zvikanzi ndikuda kuti utange wandipromisa kuti shuwa here. Ndikati no handisi kukupromisa anything ingondiudza nyaya yako sezvairi. Zvikanzi the truth is ndini baba anhingi murume waTete vaya. Unoziva ndosaka ndati kuda kuuya ndisina kupiki because handisi kuzva kuti vanenge vachwanani kana chii pamwe vana vacho vanenge varipo and all the stuff. Unoziva ndakapera simba ndikatyoka makumbo ese kupera kuti kana kumira mubasa zuva rese. Unoziva kuti kubasa kwandaishanda ipapoka ndaishanda ndakamira. Unoziva ndakaswera ndakagara behind the desk. Musikana wandoshanda naye akati indava ndakufunga nyaya dzese dzatakataura. Unongoziva kuti kana vanhu muchidanana nyaya dzinotaurwa ipapo. Ndikati saka ndaitaura nemukuwasha kuti venyimini ndobva ndato kuti Tete hanzvadzi yachimuti kwandakabva. Jesus Lord. Tete hanzvadzi yachimuti. Vandimanyasa kutaura kuti iye hazvadzi kwachimuti saka iwo murume uyu hanzvadzi yachimuti murume wakanga atopenderwa nemi futi. Jesus. You can imagine.
aenda tete kuita sei hanzadziye kwachimuti unozwa kuti ina handina kumboyoramba kuti nditete waona why because natete taiwirirana zvekuti do I think ndakamboya nestori yangu ndikataura kuti vaitondirwira nyaya dzangu and all the stuff handiti saka ndakati tete zvikanzi unoziva kuti ini ndakagara ndichingokufarira saka handidi kukuona uchirwadziwa ndiye aitaura satete but iye ariye mukwasha ari kutaura neni ko ipa maitaura voice amuna ndakanyara unonyara ngandisarizive inini plus unoziva kuti mukwasha munhu wana asingatombotaura naye nguva yaka nezvekuti handina kumbonyanya kuita nyaya naye agotanga zvikanzi munoona even pamaiuya kumba paipai ndaibva ndatoenda kunogara mubedroom because ndaitongoziva kuti ambuya ava ndiri kutapirirwa naambuya but zvazvisingaite ndikamudza ndikati to hell with you no nanonda ndatoita confidence koti chekurongera muroora wavo murume wavo sei no murume ndiye akaita usvunu handiti murume ndiye akaita usvunu akatora nhamba akatonga kuzvita savatete handiti ndizvakaitika murume akaita usvunu ndizvozvo kuti murume akatopa foni yemukadzi kwakutotexta choti ndini nhingi dakasiya dhita mani haiti plus even mapiki andakatumirwa achona aitovawo mumwe munhu wasiri iye zita randakaudzwa rachona raitovawo rimwe zita risiri iye so I don't know kuti aifungidzwa kuti kana ndakuzondosangana naye kuZimbabwe zvaizonobuda sei watumirwa mapiki emumwe munhu I think I fell in love nemunhu andisingatombozivi kana kuti anotomboexista here munhu wacho handitombozivi isamakaitwa tuma heartbreak zvenaimi uchimuti then ine hama futi chiwakaitu heartbreak nehama futi ukati makatodana nechigosti unoziva but unozwa kuti ndakafila kuti unozwa I felt undressed nemukwasha ko apa pamaibhuka kunonzi kuchii pamaibhuka kuVictoria Falls aibhuka ndiani ndiye aiti achazobhuka kana tatowadzi kuenda saka ndopaiti achazobhuka kuti chii video call yakanaka zvokwadi yakanaka unozva ndakati video call yakanaka but unogona kutadza kana kuzvifunga ipapo pachona because unenge uchifonerwa madirect calls unenge uchifonerwa wakuudzwa apa iwe unenge uchitumira so unozva ndakatanga kufunga kuti okay fine kana kuri kunzi tete ava vakazobata foni yemurume wavo because tete vanga vasiri nesi sekuudzwa kana kanga ndaitwa vaitoshandawo rimwe basawo haroora vaitoshandawo rakanaka kuri kunzi vazobata foni yemurume wavo voona mafotos angu akazara mufoni yemurume wavo though hawo anga asiri manudhu anonzi machii unomati chii manudhus anga asiri zvawo but still chichaizobuda ipapo unozwa akazongo ndakabva ndatovabhloka ndikavabhloka but vakaramba vachifona because vaishandira one of the networks kasaka vakaramba vachingochinja manhamba vachifona vachichinja manhamba vachifona kusvikira ndazoudza ndikati you know what mukaramba muchindinetsa muchindiita izvozvika ndakuzoudza chimuti because I know kuti nachimuti zvazvagarazvo zvakatomarana kudhara ndakaza ndikati mukaramba muchindinetsaka ndakuzoudza chimuti izvozvi kuti ndozvamuri kundiita tigoona kuti anofara here kuti ndozvamuri kuita hanzvadzi yake uyezve neni munhu wakasiyana naye ndokuzoregera kwavakaita ikoko kundifonera hei apa musati mambodzokera kumusha musati matombosangana nawo kubva kwamunamvasidhumana no ndakazoenda last year but handina kutombovatsvaga then my friend akazenga ambonditi zvikanzi aiwa iwewe ingoita play along
then kana waenda kumusha wodi wongotora iti uyaitiita sei tisangane wofonerani tete vouya ndikati haidini zvemadhirama hangu handisi munhu wemadhirama handidi zvokuzoti vanhu vanozoita yowe ndoguma ndakutenderera kumastreets esocial media saka ndakangoti bheta ndibva ndatongodi amunakujaira unoziva kuti vanhu havamiri nemakamera idzo foni dzemakamera dzakauya ndine makamera bandokunzwisisa zvangu especially kana munhu usiri into zvesocial media zvinonetsa hauzwisisi ende painobuda manje inobuda neimwe version vatate mazuva nyangwe muri makati kwaketfish ka vaite zvokuvengeita gwezera kuti makarambana newenyuka mauda kunitorera wangu unosvikira mauda kunitorera wangu woita kunge ndiwo wanotsvaga munhu unoziva I felt handitombozwa kuti ndakafila chii but yo I can imagine unofila useless wakadere ihama futi ihama apa hangu ndakabva kumba kwavo but unoziva kuti hama dzese dzeko vachizonzwa nyaya yakadaro vanouti chii saka munhu yanga akanyararira nhema ari mumusha medu izvi ibenzi hai yakaoma iyi yekudana nemhepo nemhepo ndosaka ndiri kuti ameno kuti inenge ichinzi long distance here kana kuti yonzi kurongerwa mufesi iyi yakaoma guys kurongerwa kana mamboshata hakuna and I always say that dzimwe nguva unogona kusaka nemunhu modanana mowirirana dzimwe nguva unogona kusaka nemunhu motadza kuwirirana blood renyari wirirani it happens but kuti nyeba kagara ndosaka pepe ndichigara chitaura titi it's better for me kuti ndizive you tell me kuti uri shurugwi yes uri shurugwi yes ka but uri shurugwi rakamira sei kumashure ukoko ndofanira kuita choice inini ndokuda ndizova kuti unowana 7 here kana kuti wakaita madivorce 7 here at least give me that opportunity yekuti ndiite sei ndisarudze ndega unoziva ndakafila kuti ndapimiwa kudzikisirwa unoziva mukwasha kana kudaro anenge akudzikisira kusvika kunyika kwacho akawana sei nhamba yangu and I think akaiwana mufoni memudzimai wachona because naadzimai vachona taitaura havasi kuzimbabwe but kubvira ipapo vari kuzimbabwe right vanga kutoti kamunovagira majigizi from South Africa kana from abroad vakati tinotoenda moenda kubahamas hanzi kurongerwa napride kurongerwa konetsa ini ndakazvizama zvikaramba ndingati takazvizama zvikaramba here kurongerwa it depends maybe vamwe vanoitwa zvichitobudira moziva kutochata chaiko vamwe vanotorongerwa vachitochata taurapo kuchata chaiko kutoenda kutobudisa this other lady anga atogarisa asina kana tombororwa but angorongerwa uye anga ari singu murume asingu ndobva atororwa nemunhu wake bva tonoenda murume zvaangaitaka angamboita mainvestments ake atenga mastens ake but angangori singu kuda zvaimunetsa dono kana kuti anga akamboita mudzimai akaenda here iyoyi yekuti baagara ega adono kuti chakaitika hangu but murume anga asina mudzimai uyu anga asina mburarurwa musana ndobva hama imwe yemurume yangoti ndine hama yangu iri singu mukadzi wacho akaenda kare kare hamudi here apatori nemusha wake vakatori nestondi chaichaiyo yemuchirungu ndobva vatongorongerwa bva vatosangana bva vawirirana vatone mwana zvikambereka vakasara no 2 apa vakabuda zvimwe zvinofamba but landlord kuenda mai landlord vakuti chikumina kumba kwavo kumba vato mai landlord mai mwana
zvakavaitirawo but unoona hakuna mumwe anozvifambira hawo but ini ndakati unozva munhu anoshandisa tu mafoni woita kunge ndiye mumwe munhu ozouya achiita kunge ndiye mumwe munhu kutozonyatsogeja kutora kataimiwo kuti regai ndimboregera kungoti geje kutaura ipapo ombomira ozoya otaura newe but kurongerwa I think it depends nekuti mukasangana ndingamboti I'm not like I always say I'm not a perfect person and ndingamborambi kuti chinhu chakaitika kwandiri zvakaitika kuti ngongo pane mumwe wandakasangana naye but ropa nawirirana hazina kutombowirirana zvachose titori vanhu vakatosiyana by far mona mapersonalities edu patakasangana musi wachoni iwoyo after tamborongerwa mukomana yembano inini handisida kuti anaye ndamuona pandakamuona pepe ndikatongozvifira ndega kuti no I don't belong to his class iye wachona aingotaura chirungu achisvishinana kubva pandakatanga kuti hey how are you handinga chandainzwa apa iwe were chirungu hamuonane handizodi chirungu murelationship chekuderi chokuti even kwedu vamwe veve zvimwe zvachona azonyanya kupretenda and I feel like vakazonyanya kuzoda kuzoita too deep saka hapana chandainzwa paitaura kana hello yachona ndakuinzwa kuti ati hello handina kuzvinzwa and futi maybe type yelife yairarama those days maybe dai akati handi out inini pamwe handida kuzvikura ndichiita zvokuenda out yachitozozana maona manje zvokuenda out izvozvo ndesingatozwisisi maona saka panenge pakaipa iyo nyaya yekusawirirana ropa rinogona kusawirirana zvoshuwa rinoita moza ropa rinoita inonzi unlike pose wakambosangana nemunhu wekuti masangana kudai munonzwa kuti unonzwa kuti indati chichikirikiri but bhaji rangu rakawirirana nemunhu asipo hei zviri sei iskanjiro uripo here ndiri nani here zviri sei ndiripo hamene iwewe ndiri right ehe uda kuti chii panhau yedu iyi nyaya yenyu handisi kutomboiziva ndatongosvikawo ndadorongomhoresa shere ndane time hauna kambokwana hauskiza inyau yekurongerwa mafesi ngatiti for example iwewe ndokurongerwa nzi there is an adube ari kuno kuSouth Africa or kuEngland so adube likes you kana kuti adube hana baby asi iwe futi hauna mufesi so adube ndokwanisa kutomba mapictures ako then iwe adube wopuwa mapictures angu uchiti baby ndarida handiti then indoradzwa mapictures ako nditi aribo then tobva tapiwa manumbers chotanga kutotanga kucommunicata pepe but apa manje it's unfortunate kuti vakatambwa teni noti nemukwasha wawo hama chaiyo ndobva azopupura zvake but akutotanga kutaura manje nyaya yekuti zvinogona kushandira vamwe zvinogona kusavashandira so now I'm saying kuti unoiona sei iwewe adube ndarongerwa iwe asi handikuzive we never met hatozivani chotanga ngotaura over the phone tokabirana asi taonana mulife real life togona kuwirirana togona kusawirirana unoti chii nazvo chero ndiri twiki how though zvakamboitika 20 ndakambozviita 2015 ndaitirwa iyoyo ruto rekusenderwa tumapikicha things like that ichona bhegini kuchitoti standard bheginoito ndakazoti ndaendako manzinoriona iyo unana chiredzi shamwari mapikicha anoedzirwa mapictures anodeceiva aiwa ndakarwadziwa chero wakaita sei manje Guys, I'm just imagining moza pa Instagram yakuti unopata kuisa tuma uyu mumu nekugadzira maso akadai so
to make it worse, man. Because of course, I don't believe this one. I don't know if so, but again, I wasn't even prepared to chat Kumba. I was even ready which I can actually go on something but by the time I can go more so I want to go shoot that in that but my lips are only Alright, apa waida kubva wati kuchiredza nditi chiredzi tu Harare Chiredzi. Yes, but tell me actually you then she got so it was very close. Yes. Ehe. Yeah, so it's close, not to Chiredzi there. What? Ndamona uko kumbanga ndisiataura kuti handinotora mupezi ndakachinja statement kwakuti chii wakaita sei wakadida kudzokera wakamutiza sei right pamashopuka saka tangotaura tikati no let's say a discussion pane kamukanga kashopu kumamisha saka takabva kune kamwe kashopu zvakagara hatoita nyaya tambonwira payo then just after that akangotsvaga ndomuudza sei kuti what I have to go back on us so pandangotextira mufesi wangu message ndikati shamwari iwe chitofunda izi wotomutaura kazive kuti taita emergency apa ndakabva ndaisa palaudi nobody patangoruka nyaya baba ehe ndadasado zvaitika so as but amadzoki kautinasvika kumba ndikati hanokumea ndingava ndinodzoka kuno unongovaudza ndine zvaitika kanzano fine apa malift manje angachaonera kudhabeze mutsango so ukazodii zvazvazongoitikawo kuti patemedent kungokuda so zvangena muchidust road so aiso kwakabva kwauya kangu kachimota kachitoenda makwekwe patakamisa paa vakatomboramba kachienda kazomira famba distance final andamhanya kanzomudara ndida kuzokera kwachechechi adzifine yati yes and it's fine let's go panatongopinda bedibhana sana so ndobva zvakabva zvangoperawo ndakatomuramba ndisindofanira wakaenda mbwani wakaenda tsuru aiwa hakana ndakatosvika ndakuti hayo ndakatopera kutenga kana utozombomutaura naye kona kutozombodiwa kabva wangomubhuloka bva wari kusiya zvakadero anga ndinebera aindisendera tumapicha twakaeditwa anga kanyanya kuita sei kuiwe uchatirevera nhema iwe asi nayewo shero but iyewo aizomhanya kuzoudza vanhu kuti ndiri kutoya nemunhu kumba iye asati aona munhu wacho for the why wozaniti unenge uchida kuona munhu wacho aiwa handinobhilivhisa shamwari koliwo
waiita mavideo calls naye here? No, I don't remember kuti zvaiita patime yacho netumafoni tataishandisa patime video call yakakosha. patime yacho antu harifungi kuti yangochiita. Saka wakashingirira kuramba achikutumbirira mafirija iwayo kusvika wakwira bhazi wokwadi wakarwadziwa svika watsvaga chitoro chogara muchinyebera. Saka kubva ipapo I don't actually encourage someone to date someone asina kumbobvira aona. I would like to think it's very important to meet the person first. Then kana zvichiita of course kuri well it's up to you. Inzwa hanzi indakamborongerwa, the guy told murongeri kuti he wants to see me. Takasangana kumba kwamurongeri, inini ndikafarira bhudhi, asi ivo bhudhi havana kana kuzombondifonera. Apa ndiye aiva nemadetails angu. You guys unonzwa seunotsva. What's wrong with me? Apa pamwe waita ukapfeka best dress nenice style pamwe watobuda mari kuenda kusaluni. Jesus is Lord. Ushienda kusaluni uchinogadzirwa musoro. Ichokwadi zvinoitika unotongomona zvitongoperawo ipapo musiyeni. Anzopera papo musoenda huiti chadhubi iwe hauitomboiti iye usati dero shamwari. Hanzi women sometimes I'm not saying chigumbu guys unomboita paglass ndiri kutombofunga ndikambozvita inongoziva hwani wandoziva kuti patakasangana hatina ropa redu hazina rakatoita unlike pose asi ndeda kungoshingirira paunlike po ipapo ndo pandikazomiswa mutaundi munhu akaonesa agare ufu kuda wetondobva kuno adzimai handizivi kuti wangu achionde kunoekera apa actually English. I'm not saying that English is bad. I'm just saying that I didn't understand him. Nothing. I'm presenting good. Aiwa, but pane imwe English yachona inonyanya imwe yachona English. Nangwa namunzwa ini. Andinaini. I always say makeup is frauds. Hanzi ndakamutsvaga paInstagram but munhu ane chiremera ungamutanga sei apa pride ndinayo sei Jesus kuda maybe zvozvi wachinja but manje zvisiri fair because unenge wakumutsvaga nekuti wachinja uzoti oh my god you don't look different wakambondisiyirei pekutanga. But unozwa kuti azvipere bhozi unoramba uchingozvifunga kuti asi chii chakambonyatsoitika. Unozwa seni ndombondogara kuti asi shwa munhu uyu akanyatsondionei chaizvo chii chakandiona kuti azondipima kuti angatoti inini ndingatorasa hunhu zvekutoenda kunodanana. I think that's to be yourself. It's zviri nyore kuti ndikangoona kuti ndo zvauri ndobva ndaita decision based on zvandindaona zvauri chaizvozvo ndikwanise kuzisiya munhu akadaro but inoti kuti munhu anonyebera kuva zvaasiri wozoona zvaari. How am I going to trust such a person? Ndokufadza andi wakarikwira bhazi ukatodegura mapisa akatotsva ukatobuda masiriri kuda wakatombobatwa nehopeka ukabuda masiriri wakagara pabhazi usatapondwa chiponderwa iroro firita. Yeah, but it's true as if you can hide your identity then what more else can you hide? Imagine kana usingazvizivi zvauriwo iwe shamwari. Lorenzi yesikani. Yes, Shema, zviri sei? Ndiri bho uda kuti chiko nhasi. Wakazotiza kamusuya? Aiwa, ndina kutiza iwe wakatiza dai Shema zvere.
ndiwo ukatiza taitodiscussa nyaya yakanaka yeengagement iwo ukatotiza paya iwe. engagement Ndiri type yekuti engagement here kana ukanditarisa iyi. Aiwa taitaura kamusi uya tichionakirwa na ndazozviona zvaakubuda apa nhasi background iyo ndo inenge ichibuda. Ndaikuvhunzai musiya kuti background ndazozviona zvebackground ndoibvisa sei nhai Jehovha musiku wedenga toibvisa sei background iyoyi. Naimi muri kundiwa? You guys are kundiwa chero. Pane background ndofanira kubvisa background you guys. Tiri kukuwa. What should I do? Yeah, it's gone. I think. Mazaiona? Yeah, inenge yabva. Kuzvinokwane black. Anga kubhodha black kudai so. But anyway, taurai tinzwe chihelele. Chihelele kumeso unyura zvimba. I'm not feeling well. Mazino aya atanga futi. Hamuna kunobviswa here pepe? I've still got 2 more to go. I have to take out all my wisdom teeth, Sha. Shero adon. Hello. Hello. Ndikufanira kunobvisa ese wisdom teeth angu saka mamwe acho atanga kurwadza. Saka muchanobviswa rini? I don't even know. I'm not even anticipating kuenda kosha. Experience yandakaita last time, I don't even want to go. But manje nekurwadza kuri kuita. Yeah, ana kundibvisa zvakanaka. Akandidamage muromo saka achi. Handizivi. Taurei tinge manje muchagona kutaura here? Rega ndimbotaura. Nhasi ndotaura kanyaya kadiki diki. Ndakarongerwa neumwe sawira wangu. Akandirongera bhururu wemufesi wake. Anditi, this guy I had never met him. I didn't even know him. But takangotanga kutaura paWhatsApp. Tichitaura zvakanaka naka. Anga tori munhu wekumusha and all that. I mean, essay. Tikatowirirana zvakanaka. Hena kalodhei rekuzonosangana manje. Hey! Dude wangu inini vandaifanira kusangana navo ndo vakapiwa mari yekuti vanosanotenga matickets ekwataida kuenda kuSantin. Saka panoda kutengwa matickets kwataida kunopinda. Ndobva vamupa mari yekuti anosanotenga matickets. And I don't know imwe mari yavakamupa. Isusu tanga tiri kumba kweshamwari yangu. Tikatogeza shero. Takageza, tikagogeza, tikapoda, tikapfeka best dress dzedu, tikati takuenda. Boyfriend yemusikana uyu wandaifamba naye manje. Akauya akuti ndakuya kuzodii kuzokutorai. Ndobva takutoti wafonera here mufesi wako uyu kuti atenge here matickets because hatisuda kusvika tichiita zvekumira mulaini. Zvikanzi regai timufonere tinzwe kuti ari papi. Munhu angachadaira foni shiro kana kuchadaira foni. Kwakaenda mbwando, kwakaenda shuro zvese mheno nematiketi zvese nemari. It seems like haana kutombosvika nekuSantin kwacho. Akaenda zvese nemari yacho. Ndima makamupa takapona uyu mari pandijamba pemari. Pemari ka mufesi weshamwari yangu ndiye angamupa mari yedu tiri 3 and then iye was supposed to put yake. Saka akadya yedu iye mufesi akadya mari dzedu tiri 3. No man. Koshamwari yake havana kuzomboonana here.
neshamwari yake akazofona, I think it was like 2 days later here, akati ndakabirwa mari wati ndakabatwa nkunzi musantini. Stori yacho yanga isingatombonzwisisiki. Alright, kana Babi musantini panobatwa vanhu nkunzi. I live in Santini but andina pandakamboona pakabatwa nkunzi yekuti ari kuzvifambira munhu ari kuenda kwaari kuenda akanobatwa nkunzi Musantini mumoyo here kana kuti maybe outside them. mbuya titi handizivi because story yake yanga isingatonzwisisiki. Until today mfesi handina kutozombosangana naye until today. That was like kudangadi shero wakati sina unobadhira hindi unobadhira hindi yake oiwo akati ndingaende kumafaro kunofara ndisina mari yerenti. takatona chikafu chekurya musiwo waibata mari kuiti iyo nango dai ngachidzi 300 mari kwamamovhi ekupinda ikoko kuSouth Africa. How much? No, it wasn't a movie, it was a show yataifanira kuenda, and the show yacho it was about 400 rands per person. Saka apa akatopiwa 1.2 yedu 1.2 1.2 ne 1 day. But it wasn't just 1.2 yaakapiwa, haana kupiwa 1.2 yega because vanenge vakatobatisa nemari yekuzonodya ikoko. Saka I think angatopiwa almost like 2,000 rands yekuti asanotenga matickets osanobata iye ikoko. Mchinda, they were friends, saka they trusted each other. Machinda angari my friends. Machinda angari my friends. Up to now my friends. I don't know because sawira wangu musuna akatozondifonera achiti mfesi wako uya wekuti juta mari yedu yakazodzoka kaakukutsvaga. Ndikatochinditsvaga chideiko ari kuda kutidya iwe mari futi. Havana kupurana here. Shuwa kutonga kushuwa mna uzoendere. Atina kuzikotoindepi naishero akaipiwa mari here kautoti pamwe mfesi yayo panedza iromba. Hatichatoziviwo ipapo kuti pakati pavo panogona kunge paine dhiri rakaitwa. I don't know because kana vachiri kutaura up to now after zvakaitika then it means pane dhiri rakaitika. Vakaronga dhiri vakanova mari. Dhiri asapanoita dhiri iye ane appointment ka yebhebi. Uona manje. But unenge wazviwatisira wega ka Lawrence because iwe uchaita dhiri handiti wobvumirana. Uyu Muchinda ari kuramba aine girlfriend yake, iwewe manje waruza munhu. Saka and then ndikazorongerwa umwe nesame friend yangu shamwari yangu ane zvungu veduwe same friend yangu iyoyo yakazondirongera umwe futi. Ndataura naye, tataura zvepamaapp, tataura ndichingomti nditumirawo piki yako. Saka Muchinda anenge ainditumira mapiki akudhara zviya zvekuti meno ainditumira zvimapicture zvakudhara. Achiri young. Ndazomuti vachiri young and hot. Ndazomuti mira chera mira unozwa kuti iyo yawataura mapicture ekudhara kai zvabva zvandifungisa kuti inini nemukwasha wangu kwayo dai kwakuri kunzi maybe unozwa kuti I think kutaura kuno kwatori kuma 63 or kuma 60 something years. Kureva munhu mukuru anoita zvinhu zvakadaro. Zisekuru risinganyari. Zisekuru, you can imagine. Ndadao kama nemi sekuru ndarama.
Saka pavataura yemafotos ekudhara kai ndakatofunga tikati mukwasha hogo uyu I think because pandaiva kumba kwavo ka I think he was old. Saka kureva kuti izvozvizvi atova I think atochena vhudzi. Aiwa. Chishero. Anenge vashuga dedi. Gogo. Mamuna kuita step gogo imi. You Step player. Aifunga mari kuti ichanowedzera akasarawo neprofit manje akarohwa mari yese rebetting. Kana mai vangu vaimuka kubva kumakuva. Wechitu akaita sechihelele. Wechitu manje musandazomuti ngatiisakane mu because here he lived on the other side of town. I live on the other side of Joburg. Saka ndakamuti okay fine Central Point because handichadi zvevanhu vanosvika pamba pangu. Ngatisangane pai mutown. Tasangana ndobva handiti tosangana kupi kwacho. Ari kutondudza mheno imwe police station yaakataura nzifani wati mheno Joburg ikoko. Apa ino ndasingatoizivi nepolice station ya. Ndakatoita zvekufamba ndichibvunza. Van Brandis police station. Ndikanzi ndokudhuze nepandogara here chichi yamheno ikoko. Ndasangana nemufesi pana Bri. Ndakazomuta Van Brandis yakuya uri kutaura ina handizivi kwairi. I don't know that side it's John Brandis I think, not Van Brandis, it's John Brandis. Yeah, I think it's John Brandis. Ndobva handiti alright ngatisangane pana Bri. Ndobva ndasangana. Yai Shero, inini ndowanzoda kuti tikonoke kusvika panzvimbo. Kutira kuti ndosatanga ndateka kosi. Usati ndakuona kana zvichiita ndimbocheka masettings ndigara ndarava U10 ndadzokera umba kwako. Manje mfesi anenge akanditambawo same story because iye manje akangwara ndobva anomira somewhere else paaiona manje pananhu akamire. Check my settings. Achichekawo masettings. Ndakungomufonera kuri kupi zvikanzi handiripo ipapapa ndiripo ndiri around ipa. Azosvika Sheroka. Mashurani iwawo. Kuti nditi vakavabva kunotamba zvigure here. How can you say I don't even know. Ungezviboto zvemutauri. Apa inini madhevabva vandispota ini ndisati ndavaspota. Apa obvious I wouldn't have spotted him. I wouldn't have thought he's the one because from my photos ake nezvaakauya ari apa face nehuro yakazara zviro. Mwari ndozvipi vanondiona muJoburg nhasi musi wandakanamata Shero kuti ndisatombosangana nemunhu wekuziva muJoburg. Can we eat? Kuti vakatosvika vakatipa haginda ndisina kuvaona kakuti ndivo ndiri kutotamena zvifoto zvikupfuura.
Hauna kuskirima here kuti ndakubatwa ngepabva. Ndakagutuka ndikati kwavo vakuti pahagiti. Zvikati ko ndiwe Nyasha, ini ndini Nyasha. Kanzi ndini Nhingi, ini zvikanzi ngatipfeke hoko. Ndikati tichiteka hoko muJoburg. Zvikanzi let's take a walk. Ini hapachatizi. Tatanga kufamba. Zvikanzi baby, I want to buy you something. Ndikati sechi. Tanga tamira pane vamwe vakadzi vane mitsika yavo. Zvikanzi ndoda kukutengera muzambiringa. Ini, what is that? Because I'm from Matebeleland. I grew up in Matebeleland. And you are not going to tell me about Zambiringa in the middle of Joburg. I'm like, what? You can say, my yes, so. Urikundudza kuti magrapes apa ndandatovabhebhika. Babe, urikundudza apa ndiri kushaya kuti ndodzizaitepi ndaijobhoilenga. Vakaenda kutoileti. Vakaenda kutoileti. Buya titi musadaro toilet unoishayiwa panguva iyo. But pana bhiri waingopinda murengi. Ndokubva vatenga mizambiringa yavo paya. Zvikanzi kuna mai vaya tigezeserei tiri kuda kudya nabhebhi rangu. Ini ndobva ndati inini ini nangu zvemagrapes handizvifariri, especially awa emurodhi hativafariri. Apa kamoyo kari kuda magrapes asi tifunge kuti ndazonoti ndati chance given. Takasvika paKFC iri paopposite Britex. Ndobva ndati chance given. Ndobva ndati rega tipinde titsvage something to eat. Tapinda muKFC. Zvikanzi ndobva musikana uya akundibvunza what can I serve you. Ndobva ndati indokumbirawo 2 piece and chips nedrink. Zvikanzi ko imimi bhudhi. Zvikanzi anything. Zvikanzi nasisi vaya hatina chinhu chinonzi anything pano, muri kudei. Zvikanzi mheno iyo huku iyo vaudza kuti ndiri kuda huku iyo. I'm like iwo apa indaburitsa Judas kuburitsa kana wallet kuti aratidze kuti ari kubhadhara. Ini Mzambiringa angaburitsa wallet akatenga ye10 rand. Tamu KFC wallet yakaramba iri muhomwe. Ini handioni kuti ndingabvisa mari yangu ndichikutengera inini chikafu. Zvikanzi inodyika here huku yemunomo, chingonditengera hako bhebhi yaunoona iwewe ichita. Ndikati inini ndikutengere huku KFC, inini ndikutengere KFC iwewe. Since usikazivi zvauri kuda, indakutora yangu KFC ndakubuda ndakuenda. Ndobva ndasevhiwa ndabhadhara KFC yangu, ndobva tabuda tapinda ndikati kwakudoka. Ndakufanira kudzokera ikumba ndogara namama vangu kupi nemahozvadzodza ndakukanga ipapo. Ndangotsvaga kuti vedu ndakuda kutsvaga matiziriwo pano. Apa ivo vari kudya mizambiringa yavo, havasati vasiyana nemizambiringa. Ndobva tapinda muBritex rank. Zvikanzi baby ngatitore maphotos tiri tese tigoposta pasocial media kuti we are now a couple. Ini okay, no problem. Ndokubva
pandaburitsa yangu foni because ndakaona kuti iye akaburitsa yake foni akatora mafotos nefoni yake pachaita problem because anogona kuzonomamwaya pasocial media. Ndopandaburitsa yangu foni ndopandatota poza tichitora maselfi tichidii apa ndakutoudzwa kuti fesi yangu kuita mapundu kudaiso nemuhuro ndakareacta mushonga watinoshandisa kubasa. Handina kumbovabvunza zvefesi yavo nemapundu avo avanga vaina. Ndakareacta mushonga watinoshandisa kubasa what no it's fine. Saka wakaenda kwadokta here? Akanzi no, kwadokta handisati ndaenda, ndichazoenda hangu. Inabo tatora maselfi paya ndikati no ndichazokufowadhira kana ndadzokera pawifi. Ndikanzi alright. Ndakangoti vachinondisiya taxi ichisumuka ichibuda taxi rank. Ndichiita block and delete zvese nezvimafotos zvavo ndichidilita zvese. Handina kuzombodzwa nezvavo kuti butiwa. Vedu makarambira munhu muzambiringa yake here vedu we. Inini ndichiri musikana ndakambonyengwa nemumwe mukomana kuHarare uko. Tichifamba mutauni akatenga apple rake 1. Akatanga kudya apple rake. Hambuya musada. Apple 1 akatanga kudya apple rake. Tichifamba mutauni tese kutanga kudya apple rake wandi tichifamba ini zvinopanda chimwa iro apple re2 kokuzoti ndakatomurambira izvozvo ini apple rake pana abvunza kuti hanzi but vakadzi waya muchida munhu akarongeka kare kokutora asina then ogadzira zvaunoda iyi. Panonetsa ipapapo Shero. Kune kumwe kurongeka kusarongeka kwaunoona kuti izvi hazvina magadziriro izvi. Ndingatozopinda bhizi chaiyo yekugadzirana nemunhu. Pane kumwe kusarongeka kugadzira. Matimbwe plus some of them avatodi kugadziriswa, anofila kuti wakumutonga kana kuti wakuda kumuchinja. Because I remember ndine sister yangu inini akambodanana nemumwe munhu aipfeka mazi oversize hembe apa aiva nekabhodhi apa aiva nekabhodhi kadiki diki munhu musvinu chaiye. Vakatanga kumuchinja vachienda naye kunotenga hembe dzaanokwana chichichi. But vaingozoti rimwe zuva vakangodaiwo vakunosangana aigona kungoya akapfeka zvake zvaakajaira izvozvo zvimaoversize izvozvo. Dzeziwo unoti ndakutodzichengetera kuenda kumusha kuti kana ndakuzoenda kumusha vanonondiona akati aiwazve ini ndikutoda kuti ndifambe newe wakadaro but zvakashaya basa kusvikira vakazotomusiya akati aiwa no ndatoona kuti hauchinjike. Ungachengetera hembe kuenda kumusha riini gore ripi iroro? Kusiswa hembe dzaanofarira iye moziva kuti ada kutondisisa hembe dzangu dzandakatenga nemari yangu iyi zvakandidhurira woda kutondipfekedza zvimbambamba ichida zvinhu zveoversize. Exactly. Munhu ane kabhodhi kadiki diki. Munhu ane kabhodhi kadiki diki ona achipfeka kana kuti sheti kana kuti t-shirt size large munhu anofanira kupfeka kana kuti size small. Pamwe iye aizoda toda kuti musikana amuchinjise fashion yake ndo yaitoda iyo saka aitongoda kutomuwabvisa pamwe moziva. Ndosaka manje takuzotsvaga vanenge vakarongeka kudhara ari presentable kudhara pane kuda kuzochinja munhu asingachinjike. Pane mamwe matraits Shero asingachinjike honestly speaking. Ini ndakambodanana nomwe mufesika aitsenga zvekuti
kana mugere murestaurant ka munhu wese anenge atoteerera iye nekutsenga kwake. Apa achitsenga uko ari kutaura, uko ari kushamba muromo, uko ari kudi dringi racho kana romwiwa ungati anorisveta riri 2 meters away cup yacho iye achisveta. Zvaito irritata zvisingatomboiti. Munhu akadaro unomugadzirisa sei? Aumugadzirise. Unozwa kuti chika ndakambonosangana nemwana watete vangu mutauni. Ndobva afonerwa nemurume wachona. Ndakazoseka zvangu. Ndobva adaira foni ndaye zvikanzi, imi baba aningi, chimbotanga imapedza kudya mukozotaura neni. Ndikamuti koenda wasvikanzi vanotsenga zvinobva wandaifunga kuti zvichapera but zviri fani moza munhu yakadera ntori nemwanhu wake atomurwaririra momboziva. Yeah, it's fine. It's fine. Ngavanorwarirana vari kure neni. Inini ndayakudza nekuti pane mufeso ndakambosangana aiita kunge like first time yacho yakuda kutaguzama Trodington aikupfira fesi yese asi akatochata. I'm telling you akachata. Gaya akatochata nemwe mubati nangu azvinonditi akapfira akakuti sure kunge Gaddafi kuti but akatopfekedza munhu. Kana kuzadzwa mate mumuromo. kuti pupu akatoipidza munhu ringi, munhu akatochata akatopfeka botai akatopinda mumambure. Mwari vakanaka. Unenge ane munhu wake unenge wautongoshingirira. Ndofunga paTrodington ziva panenge kutomeka shoti handibo kutsvodi tiri mukwana musikana because unozonditizira izvozvo. Aikudhundwini akatoroora mumwe munhu wakewo like anotodawo izvozvo zvokupfirwa. Muona manje zvokuti atosikrifedza kuti upenyu hwese anenge achiti gara ndakapfeka raincoat. But anenge achida izvozvo here kana kuti pane zvaanenge akadawo zvimwewo zvisiri izvozvo? I don't know, but like personality yake munhu angatori bho kwete zvokumboseka. MuTrodingtons ndikata sechimbwanana chiri kunanja nechidayo so uchikukasa mufesi. Pamwe waizomudzidzisa akashero ukamuchinja ukamudzidzisa kuti mbuya pane zvekudzidzisana, pane zvimwe zvisingadi skurini inobva kwandiri. Zvimwe zvinhu tinengewo matedhi bhe muchipota muchitsvoda matedhi bhe. Akatotsatawo nemunhu wakewo. It happens. Zvimwe zvinorwadza. You can't change. Pane zvimwe zvinhu zvaunogona kuchinja munhu, pane zvimwe zvinhu zvausingagoni kuchinja munhu, and it depends nokuti munhu wacho ari kuda here kuchinjwa. Ona like panyaya yedressing iyo yatanga tichitaura yoka, pane umwe munhu asingatozivi kuti dressing yandiri kupfeka ka haifambirani neni, and if I come into the picture ndikakuona kuti you've got a spirit inochinjika ka yekuti I can change, ndogona kupota ndichikudzidzisa bichana ndotoenda newe shopping ndichinokuti no akuchatengi mazigubvura ematrauza aipfekwa nana mujara wedu kudhara, wadiwa tryawa maslim to fit, matishets hatichapfeki maziguru samasheti edu aya akudhara aiva nemazilioni kumusana uku kana madragon ameno kwaakupfekwa zvakadai so umwe munhu can accept that. Zvino kune vamwe vekutoti handi wazvitaura shero kuti pamwe iye ndo zvaaitoda izvozvo kuti munhu yakuda kutondisiisa zvinhu zvangu zvandakatenga nemari yangu. But inini pane chinhu one like les andipe mosisa pepe ndoti zvoni inini as much as pamwe ndakasiyana nemunhu takanetsanaka but zvakanakawo zvaunofanira kuappreciate. I remember uyu ex wangu kumashure uyu aifarira kupfeka mashorts zvikabudura vaizvifarira kwete mashorts mamozama kana unofarira kupfeka mashorts matishirts nematennis or masneakers. There is a trend yavo yavanoita iyoyo. Inini personally I wasn't comfortable nemashorts personally, not kuti angasina mfita but zvisingangondiitire personally I'm not saying so ndakangomuudza kuti inini chi kana tiri tese pfekaiwo zvematrauzi maybe matishirts ukoko kwete kusvika budura uko tikatowirirana kuti patinenge tiri tese wapfeki mashoti zvake izvezvo
anopfeka ari uko ndisipo away home and away wo because ini ndasingafile comfortable maybe ndaizofila kunge ndikamwana kadiki kwa but alright Shero ndochikubvunza ipapapo Shero kuti okay fine mawirirana anti kuti when you come to see me or when I come to see you ndokumbira upfeke trouser nditi what then happens pakuzoti mapinda mumba maakugara mese budhava vagara zvemashoti zvavo vanozvida and marriage is not an instant guarantee yekuti achasiyana nemashoti ake chii chichazoitika mumba umu handisi ndega kande iyo ane zvakewo zvaiti indodawo kuti upfeke so kana ndinewe saka I think maybe tatangowirirana kuti kana ndinewe ndopfeka so kana ndinewe topfeka so but handitozivi kuti mumarriage chaizoitika because hapana ngamburi nepfungwa idzodzo. Okay. Kweni ndakanga ndapromiswa kawani ndakapromiswa nemukwasha ndabvunza kuti you drink beer zvikanzi yes I do but if I marry you I promise to stop. This person is willing to change for me. Shero wanyarara zvako. Ndakamwa cocktail ndakaimwa ndakasambozivi yakangondinakira ndikatotanga kutoinetsera kuti ndikutoida first akati nopenga kani unotoita kuzokukidzana neni because yakandinakira it was just something sweet and nice chiti izvi kundinakira ndikaititokufaira paya zvaindiitira ende ndanda kuti the following day pataizoita out ndikati ndidako kuti chinhu chatakamwa chiya zuro ndo chandiri kuda ndikaira ndandatoudza mufesi kuti inini handiite izvozvo zvemadrinks but ndinakazenge ndakutoti ewo koka drink indakanga ndafara ndikati unomuwanepi munhu anochinja nekuda kwakwe iyewe unomuwanepi ndazviwanira ndikati ndazvibatira pano ndaitoita kuti ndikaenda kumusha ndikuda kuvatsvagira chiitete chekuvatenda kuti tete basa ndisingaziva apa manje inzwa kuti chii manjeka pandakatozoziva kuti ndiwo kandakatoziva kuti munhu uyu doro haaregere bhozi aigara achinetsana nachimuti nenyaya yedoro iyoyo doro harina kushata ngatisada kureva nhema manwiro shema izvi ndo next yangu yekuti zvakafanira handingati ndinomwa doko kuti once in a blue moon ndo pandirozomboti wakagirasi but not every time because handina basa ndabasa naro plus ndakakurira musetup iyoyo kusvika pakuti ndikatoti handana basa ndokuti setup yandakakurira ndo zvainga iri yekuti munotoribika mugosvika pakutotengesa mugosvika pakungotesa kuti dhege kudai saka unosvika pakungoti handana basa waona manje ende futi ndakura nesetup yekuti ndaitoona vanhu vachitomwa zvokutoratidza chaiko ende nethe way yavanobehave ende nekutozviziva kuti kana apa zvashata I know how to run away hamubati iyo ndakaescape mabeatings akawanda iyoyo katinogona kusina mapena kana makutonhanzi vamwa imwai ndine chikuobserva yakode vamwa izvozvanenge vatanga kutaurisa ukangonzwa paita kunge voice raenda mudenga nharo dzacho dzisingaperi ukanzwa ponzi iwe Sharon iwe wakazombo tutawindi itoinda zvako kana utainda manje iyeye Shero unoziva kuti chika ainwa zvokunwa zvokutodzingwa basa zvokuti aigara achinetsana nachimuti nenyaya yekuti musagare pamba paamai venyu apapa endai munozvirojera inyaya yekuti iwewe unogara usiri pabasa nenyaya yedoro akanwa aigona kuita kana kuti 3 days asina kuenda kubasa wodzingwa basa for makore mashoma andakagara kwana chimuti iwayo I think akashanda makambani anenge 6 achidzingirwa basa saka vaitotadza kunozvigarira vega vachigara kumba kwevabereki iyeye munhu iyeye ndiye anotaura kuti anoda kuregerera inini doro handinepi harirori
aida kuroora mbuya here Ai kudai kubva kare mweya uri chiomwa kati sakakudziraitoro mughost account aitana neghost account ndakadana nemhepo ndakadana nemunhu asingaexiste shuwa ngatorigosira ngakatosimba hapa pakaipa wana wedu yakwana guys ndaneta tobatana mangwana mbekuti tokondina mangwana izvozvi dzatowo 1:15 am dokuona wingi d iri kutanga nguva yewingi d guys Shero ndoda kuya kuzokutuka kuseri ndiri kukuvinga don't worry after 5 minutes iri bo bye bye guys I'm going une nyaya wakandiignora ndiri kukuvinga kuseri really yes vatete Shero makaignora muroora naitaura zvako Shero akandiignora unoziva zvemusi uye aiwa ndakazokutaudza I think it was the day after or the day but pane chawakazondipindura afterwards chisiri nyaya iyoyo wakatondijamba ukatondiignora ukaenda jamba hakusi kutoignora kutoitawo confusion zvinova tete ndiri kukuyawira ikuseriana kwatinonowanana handina kutotaura izvozvo ndakasendera wrong person ndakasendera wrong person message but no not in a bad way yekutotendawo something munhu uyu manje haatauri chokwadi manje kuti no handisirini munhu angaita chinhu chacho ndakati thank you ka ndokubva aita sei 3-4 days down the line munhu uchi ndobva tozongondiupdate kuti sososo ingaitoti kuti ndiwo ndakayekera pepe nditofunga kuti ndatoisa kumunhu so ndakuda kutobvuta very careful now ndasatozivi kuti ndakatosindira munhu atiriye wotumira zvisirizo kuvanhu uchatitumira zinyadzi mugrupu rekuchechi handisi amunoti akualika handisitombori muwhatsapp group andakazviramba zvemagroup because ndotaurisa ndo problem yangu I know kuti I talk too much ende futi ndataurisa dzimwe ngorana zvandibata chazvitichikwika ndogona ngotaura one word ngoti aiwo watinyanyira iwo unogara uchingotaura the same thing dzikamba unoswera wadzikwa mugroup ndimbodzingwe ndakambodayo so ndakambotizvo ndizvandinetsaka munhu wese aiva admin mugrupu iroro vanhu vese ndanototijairira panapa ndakavabvisa vese including wangu wacreator group bva ndakabvisa vese paadmin ndakasara ndiadmin for 2 months the truth ndakabvisa munhu wese ndikati vanhu vaisa ndaita order vanhu vaijairira vandabvisa pane mumwe mwana chikiona vanhu vandamubvisa ndakamubvisa inini niye kamusa remove kamubloka atete misadaro please ndakazviita vandazonati mani zvishande zvemagrupu izvi ona manje vandazongozara 2 pauadmin vandazoita exit ndokubva ndabuda mugrupu because group rekumba kwedu chete ndatamba uadmin wakautamba waudzwa kuti unodini ndakaita control of the group because raiva nedisorder regai ndimbozorodza muromo wangu wakutorwadza my condolences shuwa nemwana wedu wekwamurewa guys ndarwadziwa guys such a sad story ende kumusha kwedu zvakaitikira saka such a sad story mauhani anyway todi mangwana iwe ndiri kufara Shero watonotasa message t-shirt yangu yakasvika nezuro wow congrats ndichakutumira piki ndakanyatsoipfeka ndakachena zvakanaka-naka
iripo no problem chakagadzira video handauza kuti pane pachagadzira video but this video I think I'll just wait and just create the video ndakumba ndakunyazogadzira nemunhu anonyazogona handiti because that one ndoda kuita a little bit professional ndozvandoda kuita Okay. so ndoda kushandisa Aiwa, mapicha alright. but chishagona because kuno kundichiita zvidhura kuno kundikubhadha zvidhura saka ndoda kuzoshandisa munhu wandinazonobhadhira mari kuti anyazondigadzira ndieditire video yangu. Zvakanaka. Aiwa, no problem. Ndichakutumira ndakachena nayo. Bye, good night. Okay, bye. Good night. Thank you. Okay, sharp. All right, bye. Bye. Guys, I will see you tomorrow. Guys, nditombosiri mumagroup ndinotaurisa. I know myself inini kundotaurisa ndogona kuza Miss Scott and then ndikazobhoekana because mind you mumagroup kamo unogona kuita tuhasha waunobva waomoka zvozogona kushandiswa against you waomoka kudaro. So guys, I'm going. Good night. Rugare Kangai, you can actually look for Admire on Facebook. Wotaura naye aripo ku Facebook Admire Mazani, Instagram Admire Mazani. I think there's someone akambotaura futi zvauyu ndikati guys, it's some a play inosvika pakupera inosvika pakuguma. We played zvikanakidza lockdown. Admire was never my boyfriend and I'll keep saying that. Admire was never my boyfriend, so let's just respect him because haasi pano ari kana kuti zvinhu zvakatovata. Wouldn't want to talk about him because haapo panapa hatizodi kuti zvizenge zvakusvika neimwe nzira kwaari nekuti ava hapo. Pamwe kune mumwe munhu anenge achiona panapa onosvika kuti zuro waitaurwa paShema kana zuro waibvunzwa naNingi Shema akati zvakati zvakati. So I prefer hangu kuti kana muchida kunzwa kuti ari sei you go inbox kwake because from what I've learned people I know Rugare Kangai but I'm just addressing everyone anoda kuzotaura zvakare about Admire kuti you can just go unonotaura naye kuseri kwake mobvunzana kuti uri sei. From what I've learned munhu ukataura nemunhu uchitojoka you never know kuti ndiani ari panapa pane vanhu 100 ari kuona one ari kutobva ashina una Admire achiromubvunza zvakati chiti zvakati. So inini I prefer kuti munhu nemunhu nespace yake saka munotaura naye ikoko handizodi zvekuzoti panozosvika messages zisiri because ndoziva kuti pavanhu vese vanenge vachiona pane mumwe munhu anenge ada kutoenda kunomutextira kuti unomubvunza zvakati. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandakadzidza zvangu during lockdown kuti vanhu vanoenderana kumainbox kundobvunzana. Rugare Kangaina, I'm not even moved. You know me, I don't know kuti makundizera kuti ndinongokupindura according yo. I'm not that kind of a person anotanga kupopotera kana kutuka vanhu kana ndikabvunzwa chinhu. Ndosaka ndatoti you can go ku inbox kwake monomubvunza kuti uri sei anokwanisa kupindura ikoko. And because the play ended I think more than a month now, takati aiwa no mutambo uyu ngauchimiswa zvawo because at the end of the day iyane life yake indine life yangu. So munonomubvunza ikoko kuti ari sei because ndikakuti ari bho pamwe asi bho ndikati haasi bho pamwe iye ari bho saka ndizodi back and forth. I know 160% and 2000% vanhu vanoenderana kumainbox vachinobvunzana kwangu kuinbox ndinyanya hangu kuda kuzoentertaina because ndakadzidza zvidzidzo zvakawanda singaite. So yeah, munoenda munobvunzana ikoko. Even in future vada kubvunza about Admire munoenda anonzi Admire Mazani paInstagram, kuFacebook anonzi Admire Mazani. You can follow him ikoko zvakare. Ndozvamunokwanisa kuita. Hapana kana vakatukana kuti sei tinotonzwisana kuti unoona uri koko kutototi isisi but handisingangodi chete kuti kana asipo ndopindura about him. I'm gonna do that because people can twist. Handizodi zvinhu zvitwistwe pamwe nazvo zvandindataura zvotwistiwa zvoenda ndakadzidza sisingamboiti kuti anenge achiona mumwe anenge achitori neagenda yake uda kunobvunzawo zvada kunobvunza. Saka inangwa ndakupai manames ake munonomubvunza ikoko kuti ari sei. So that's it for today. Ndokuona ichi mangwana. I will see you tomorrow.
I see you tomorrow. Ndikambonotsvaga kera kuti wingi ji akuridza here. Bye bye guys.